Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Ndofunga paya munotondera kati chikupai zvakatora nzvimbo padare. Pari zvino kati kuda kungokuratidzai mombe dzichitwa hand over kumukomana tione kuti zvinofamba sei sekuona kwamuri kuita vanhu mavhu nemarara. Munhu wese ada kuwitnessa kuona kuti zviri kumbofamba sei. Itaura kuti idzo dzikasara idzo namba yakati dzakuchitevera ndo 27 dziya dzandakanzi ndiri pedyo kuri pangozi 20 idzo iyi namba yakati dzichiverengwa dzichifamba kuda 7 dzake chipuwa miti 10 dzawakamuraya ikadzikadzona dzaenda dzakuchida dzokuripa 20 ngozi 20 dzochiuya apa ichitaura Zona di Jawa Pasina maziso dzakaremara dzakapamba dzakaungana timapo number dzaita 21 asikwasara dzimwe mombe 2 ndinofana kuya nadzo nemusi weSunday kudzimwe pane rimwe rakaremara yamborona inotonza rako hope rakaremara rakaita nhonho badza asi rakachitaura dzimwe uchauya nadzo nemusi weSunday ndivana nadzo nemusi weSunday mombe 2 dzasara neheti neboots size 6 safety shoe. Atinde. Azvite. Ndise kuti dzinouya musi Sunday wamarikata ngosiya zvakanaka. Musi Sunday kana ngosiya. Ndinenge ndine usezva taingoita mataura taita. Hapana ana chambochinja. Ndichangoti nhasi munorara zvakanaka. Asi mangwana ndo pandiri kuziva. Andonanga watonochinjako. Ndoda matsiro akanaka. Chichibodi po matsiru mahombe dzinotarisika mombe dzekuti dzikawewa pana mambo vanotinyaso kuti yes engwani dzawakanditorera dziya dzanzakanaka
Hapana dzakanakira neidzi. Umbozoona. Rine zvaro asi chiuya nematsiro angu akanaka handisuda matemo uregere zvekuita zvekutaurirwa zvazvo unofa hanzvadzi yako yataura zvisina nebasa iripi abva ndichambomuende saka mumusesande moyo ndadziona sande achauya achipedza hapana chakaisa akaunzogandi apa watodena usamboite mistake kana kuenda kwaimboenda kwaga mazuva kwangwavhara saka usaende nosira mazai nokuti zvezvindatoni ukada kuenda unokwanisa kutoita accident iwo bvatadza kufa kana usiaaa Manzo, chenda. Shure mekunge mombe dzaendeswa kumuridzi ndofunga muri kuona ezvinezvi muridzi achirova mombe kuti dzichifamba. Mombe idzi hadzina kubva mudanga rimwe chete, mombe idzi hadzizivane, asi kahumwe kacho ndo kanoshamisa kuti dzabatana sei kuti dzinge dzichirongeka kupinda mutsara dzakananga kumba. Sezvanoziva vanofudza mombe vanokuudzai kuti mombe dzisingazivane kutungana hakupere, uyezve imwe inenge ichienda neuko imwe ichienda neuko, asi idzi dzine kakurongeka kadzinadzo. Kadzinako iyezve zvimwe zvatisina kuda kunyatsokuratidza hedu ndezvekuti pane chivanhu chakaitwa naTenson nehama dzake vachitambira mombe idzodzidzi kuti dzinge dzichikwanisa kuti dzinge dzichienda kumba kwana Tenson. Kutorwa nenjungu nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira batai Andrew neshamba akupe vangakwanisa kukubatsira.